Ndioneko nyika yese kuti ndandirimo ndakarasikirwa nezvinhu ndo mashoko ababa vandakamira nawo panapa nasuno tiri mu retail KuMbare kuseri kwomusika wemabhazi kumabvazuva kwerufaro stadium munzvimbo yeMbare parutivi tiri nechekumavirira takananga nekurufaro stadium ndipo zvekare panotengeswa mavegetable kana vanhu vazhinji muchipaziva muno manga muchitengeswa zvinhu zvakasiyana siyana marasikirwa muri dzakasiyana siyana vakadzi vakawanda ndo yanga iri industry yavo yavanga vachikwanisa kunge vachiraramisa mhuri dzavo dzavanochengeta kuenda kuzvikoro pane chikafu pane marenti avanobhadhara uyewo tiri kunzwa kuti vazhinji vari mukati menzvimbo ino vatinoda kutaura navo ndo vanga vari vanhu vanga vachirenda matables kune vamwe vanhu zvichiratidza kuti varasikirwa zvekurasikirwa zviya zvinhu zvakawanda zvimwe zvacho zvinosvika mathousands akawanda zvichienda nekuti business remunhu ranga rakakura zvakadii. Regai titaure nevanhu vari mukati menzvimbo ino vachititaura kuti moto uyu wakatanga sei uyewo zvakare varasikirwa nezvinhu zvakawanda zvakaita sei. Tichitaura panapa tina mukoma simba rashe zvidzva zita ndinonzi Silvester tafumanei. Regai titaure nehama neshamwari dziri mukati menzvimbo ino. Ndinotya mairayeni nandichitengesero muno murito nandichitengesero maplastiki mablack sheets maclear sheets mashrink wraps maviolefan then nemacovers evana back to school tisuwo takasangana netsaona iyi. Value yezvinhu zvamakarasikirwa nazvo mairayeni yakakura zvakadii? Inini sekutarisira kwangu nemahodheri andanga ndakaita nesitock yandandinayo maybe value yangu ingangorenja kuma 10,000 stock yandanga ndinayo. Takatarisana nedambudziko ramawirwa naro pane pekutangira here? Dambudziko ratawirwa naro repekutangira hatina, asi chakuda kuti titi pamwe tinogona tikawana vanotibatsira kuwana staff capital kutanga basi nekuti patanga tichishandirwa tatenderwa kuti tidzoke papi ipapo chinova chinhu chatifadza ndosekera muri kuona tiri kugadzira kudai tatenderwa kuti tidzoke tigadzire patanga tichishandira tishande pakare. Dambudziko rachongoripo pazvino nderekuti hatisati taane capital sinzi zvinhu zvakaparara ndo zvatiri kutarisira kuti tingabatsirikise ipapo. Dai kwako kuri kunzi mabvunzwa nevautungamiriri kuti mungada kuti vakubatsirei sei imunoda kubatsirwa sei? Mabatsirwa atingatoitwa kuti ungopiwa mari dzekuvamba mabasa edu tingoita zvatanga takaita kare. Hatizokwanisa kuti pamwe angarenje kuma 10,000 anga takastoka even tikaona 1,000 tinotangira papi ipapo basa richienda mberi sematangira atakamboita. Moto uyu makanzwa kuti wakatangawo sei here? Matsviro enzvimbo yedu hatina kumanzwisisa kana nanhasi tamirira mapurisa nevanhu vari kuita mainvestigations ndofunga after mainvestigation tinenge taane mhinduro. Kuti zvakadai zvisaitika mairayeni zvekare munofungudza kuti pangaitwe sei panzvimbo ino kuti pachengetedzeke pasazotsva nemoto sezvazvaita izvi? Inini hangu semaonero angu kuti pasazotsva nemoto tinotanga tamisa vanhu vanoshanda nezvine moto ndova tinenge tisingadi kutoona zvakare mupremisi medu ndova tinofanira kutanga tamisa vanhu vapi kuti kana tsaona yauya tisatange kufungidzira kuti vanoshanda nemoto ndovaunza chii moto nekuti tinotya kuti kazhinji vanoshanda nemoto vanogona kunge varivo vanenge vasina moto vaisina kudini. Saka chatechitarisira kutobvisa vanoshanda nemoto. Vanoshanda nemoto ndevapi avo? Vanobika zvekudya ndova tiri kuchema kuti vasange vari padyo nepatinoshandira because hatizivi kuti pavanobika vanoshanda sei vanosiya vaita sei zvinhu zvavo zvine moto. Takatarisa kuti imimi manga muchishandira ipo panapa kuwana kwenyu panapa kwakuchikubatsirai zvakadii uye marasikirwa nezvinhu zvakadii takatarisana nemhuri yamunenge muchichengeta nemabasa amamuchibata muno? Inini hangu seni ndakatarisa kusaidi kwangu kubva kwandakaberekwa kusvika vana vandinavo ndini ndakatarisirwa uye vanoti breadwinner kana vachitoti pamusha paita dambudziko vanenge vachitoti vasvika vanenge vachireva ini. Saka ndikutarisira ndarasikirwa zvakanyanya nekuti ndine hanzvadzi dziri kumusha ndine vakoma ndine vanin'ina
ndozoti vana vangu vandabereka ndozoti nherera dzakasiya nevakoma dzakasiya nehanzvadzi vanhu vanga vakatarisira izvezvi kana vana hanzvadzi varingochema kuti kana tete yapinda mutsaona zvaoma saka ndarasikirwa mhuri yangu zhinji iri kutambudzika chero vana vangu chero vachema vari kutochema nanhasi ndavaudza ndikati baba vangu vakatsvira kumusika kureva kuti ndovanga vari baba ndiye murume wangu pandinoshandira ndokuti baba vakatira kupi kumusika kuti vana vaziendawo mheri ndobaba vavo vakatotsvira ipapapa handina chimwe chekutokwanisa kuita izvezvi baba vana vangu vakatsvira pano kureva basa ravo basa iroro ndobaba kwakoti kune mumwe munhu aona interview ine mai Ryan ari kunzwa kuda kukubatsirai makasununguka here kuti siyira phone number yenyu kuitira kuti agokubatsiraiwo aiwa ini ndakasununguka kana zviri zvebatsiro ndinorambira sei nefone number ini ndakaomerwa tsaona yaiya inotodaka kuti munhu ubatsirike ndinosununguka zvakanyanya kusiya phone number yangu namba yangu inoti 0771 836 574 ingadzokorere zvakare 0771 836 574 atende. Saka ndakangofonerwawo nchinzi wanzi musika uri kutsva ndobva ndamhanya ndichibva kumba ndichisvikawo ndakasvikawo musika usati wadi anyanya kubvira ndakabva ndajamba nepagedhi apo kupinda mukati saka ndakabva ndatangawo kusunga staff yangu ndikwanise kubuda kuibudisa saka pandaibudisa staff yacho ndichiunganidza panze nyama ndakaita kuti pandaibudisa staff ndichibudisa panze yakabva yangozotorwawo nembavha dzadziripo saka ndandine 35 bags dzematemba pa 35 bags dzematemba ndakazokwanisawo kumaneja kuti ndikwanise kubudawo ne5 chete. Apa pakatitaura zvokuti 35 bags zviri kureva kuti bag rimwe chete rinenge richiita mari rinenge rakaholda mari bag rimwe chete richiita $220 mapedza kutengesa handiti ari 35 pa 35 papo ndakwanisa kusara ne5 chete mamwe ese ana manager kuti ndikwanise kubudisa akabva aenda nembavha beans handichatombokakulira just because dzanguya dzichitodhonzwawo nevamwe vanhu vachitotiza nadzo mukatasa apo pese pakarasika staff yangu yese yatobva patable ichirasika. Uyu muti wakatanga nguva ise kunzwa kwamunoita imimi uye wakatanga sei? Inini ndakangofonerwawo kuma11 ndikanzwa kuti musika uri kutsva saka pananzwa kuti musika uri kutsva indogara kunational kuzasi kustodart ndakabva ndamhanya kubva ikoko ndichiuya saka ndobva ndatoonawo moto waitobvirawo zveshuwa kusvika mudenga munatawa laitiro kusvika mudenga chaimo chaimo ndoma waibvira kusvika saka ndakazosvikawo pasi pese pangu pasati patsvawo saka pakuzobudisa kwezvinhu manje apa pakazara vanhu zingaitewo yaitongoti uchibudisa chidhonzero ukada kubudisa staff yako kutakura kuti ndibudisewo ndowani chokuzobatsirika zvabva zvabvutwa nembavha. Munoti chii kune vanhu vane mwoyo wakadaro wekuti kunoku muri kutsvirwa nemoto muri kuenda uko muchiisa zvinhu panze ivo vobva vakubiraiwo futi? Ndingoti kune vanhu ivavo vasawo nemwoyo wakanyanya kuomarara kusvika pakudaro bhozi ndaitotrayawo kuti ndikwanise kusurvivhawo pakubudisawo kwezvinhu kwandaita but ndinongoti vanhu vavo ngavasadaro ngavasava nemwoyo wakaoma kuti uri kutsva uku ivo vari kukutorera watozama kubudisa zvokuti pasina kuti ndakazoteerwa zvinhu ndingadai ndakakwanisawo kubudisa zvinhu zvakanaka kuti moto wanga usati wasvika kunoku panguva yamakasvika imi wanga usati wasvika yenyu nyaya ndeyekuti hazvina kutsva zvakabiwa muchitraya kurescue property zvese apa mabasa edu aya ndokupiwawo nehesi nevarungu staff yacho saka mari yako inenge usinawo ipapo inenge uchingotorawo profit capital inenge isiri yako saka ipapa pakatoshata pakuti mari yacho tasati taita mapayments staff yacho yanga changosvikawo nezuro wacho pasati pacho. Sofa muri kunzwanana here nevarungu iva vaiuya vanokupai staff in advance? Sofa havana kupindura kwavandiita vari kuratidza kuti vakatongotsamwa nazvo mari munhu yake mari anenge achingoidawo. Panyaya yekutsva kwemoto uri kunzwa wakatangira paarea ipi? Zviri kuitika area yakatangira tikunzwa kuti wanza wakatangira kunze that's because kune vamwe vanhu vari kuitawo musika kunze kwemusika unoyu saka vanoitira kunze vaya vane mataurirwa zviri kuitwawo wanzi vane security yavo inenge iriko saka pambaura here handina information but ndikunzwa kuti wanzi wakabva nepanze. Inini hangu pamaonero angu tine vanhu vanyanya kuzara kunze kwemarket saka vanhu ivavo vanenge vangori nehanya nezvinhu zvavo zvepanze plus haite zvinhu zvavo zvavanenge vakaisa izve zvakadarika jiraho redu zvokuti zveshuwawo moto ukabatira uri panze unokwanisa kutotanga pamusoro pemarata uchienda
Saka disadvantage yatinayo isusu vanhu vari mukati munomu ndeyekuti vanhu vari panze vanorongerera zvinhu panze ndo vanokonzera kuti moto ukwanise kuzopinda muno mukati. Saka isi tatokumbira kuti kana kuti vanhu vari panze vakakwanisa kuuya muno mukati because vanhu vakutiza marentals muno mukati vachienda panze because panze vanenge vari free, vanenge asingabhadhare rent, anoenda panze unotengesera panze, hapana anenge achimunetsa. Saka munhu iyeye haana care nemunhu anenge ari mukati because anenge achishanda mahara. Marenti enyu munoteerera kupi? Kune munhu wamunopa marenti here kana kuti munoteererawo kucancel? Zvinofambiswa sei? Tinoteerera zvese kucancel nokupa muridzi wenzvimbo. Ndo zvinoitika muno. Asi marenti acho anga achiafodeka here zviri kuzoita kuti vanhu vasvike palevel rekutiza kuitira muno mukati kana kuti ari kudhura zvokuti haafodekewo pazvinhu kuti munhu azoburitsawo profit? Ya marenti anga achikwanisika kubhadharika, but zvakuitika manje ndezvekuti panze apa pavanhu vava free. Saka chinhu chino muno mukati mumusika panze chavapo. Maona manje. Saka kuti munhu azombobva kuzasi kwake ukachiona zvinhu zvakarongwa panze, zviro zviri mukati haambosvika kunoku. Saka marenti anga kutikurirawo nenyaya idzodzo manje kuti mukatarisa panze zvinhu zvese zviri mukati zvatongwa panze. Chikumbiro chenyu kuma-authorities e-council ndeyekuti kudii nevamwe vanhu vari munharaunda, ma-stakeholders ese anoona nezvekufambiswa kwebasa repanapa, notiona panochengeta upenyu hwevanhu vakawanda zvakanyanya panapa? Chikumbiro kucancil ndechekuti dai vakwanisa kumanejawo vanhu vari panze vakwanisa kuuya muno mukati. Because mukatarisa chete manguya pacha mamwe magepi vanhu vazhinji vanga kutobuda vachingoenda panze because panze hapana rent. Saka council ikakwanisawo kuti vanhu vakwanise kushandira mukati, musika unokwanisa kuva unoenderera mberi. Tinotenda mamwe mashoko amungada kutaura ari pakati pemwoyo wenyu maringe nekurasikirwa kwamakaita nepfuma yenyu zhinji ndeyekuti kudii inosvika 8,000? Mashoko handina hangu mashoko akawanda because utongorasikirwa zvakangofanana nemunhu anenge afira, unenge uchingochema mashoko unenge usina. Ndochokwadi. Right, mukutaura naTeresina Mhlanga. Tiri muno mumarket taitengesa zvinhu zvakaita semasweets. Masweets ese akangowanda nezvitoiwo zvevana zvakafanana nezviya zvidikidiki zvinotengeswa pamagedhe echikoro, maballpoint, mabharuma, maglazi, matoyi akangowanda but zvidikidiki zvacho. Tingati value yezvinhu zvamakarasikirwa nazvo mungaiti imari? Value handikwanise kuitsanangura nekuti handokwanisa kutsanangura inge iri pamusoro pe3 matebhu ana ndakabatanidza inotosvika zvekuma4,000. Asi mukati mamune imwe staff yatakachengetera December sezvo takuenda kuChristmas yakafanana nemaglazi, macrown, mabharuma, mafirecracker, saka value nganyepi. Tingati nekunzwa kwamuri kuita imimi, dambudziko rekutsva kwenzvimbo ino iyi, moto uyu uri kunzi wakatangira kupi sekunzwisa kwamuri kuitawo nemakonga? Sevanhu vasina ruzivo rwakakwana zvedu tinonzwa hedu kuti moto wakatangira kune vari kutengesera kunze kuna vamwe vari kuisa makicheni padhuze, vari kutengesera padhuze. Saka vamwe vari kuti kicheni iri padhuze pakatangira moto vanonzi vaikwatisa bhinzi dzavo, saka vakanga vaine magadzi avo ivo avakanga vati vatarisi, ndo vakatadza kutarisa zvakanaka moto ukapfuurira nekunze ikoko kunoiswa zvinhu zvakaita sekobra, parafini. Saka tofunga vakatadza kunatsomaneja zvinhu izvozvo zvakavakurira kusvika moto wapinda mukati matinenge tiri isusu. Tichitarisa takuenda kumberi, imimi muchine pekutangira here? Pekutangira zvaizvezvi hapana, ende hatisati tatoziva kuti tichambonyanyotangira pano. Tinganyepa, hatisati tatoziva. Tiri kuona vamwe vari kukura vachirasa madota epfuma yavo yakaparara. Imi matotangawo here kuita gadziriro muri muno pamba nematables enyu? Gadziriro tatoita but tangosiyawo matebho ipapo, tatongogadzirirawo ipapo. Since zvangu zvanzi vanhu vagadzire tinenge tine kutyawo kwekuti tinozopedzisira tashaya matables acho. Saka ndongo zvatoita kuti tigadzirewo panzvimbo dzataishandira. Pane here kakutaurwa kubva kuma-authorities anomanyedza nzvimbo ino vachitaura nezvekuti munogona kuzokompensetwa pazvinhu zvenyu zvakarasika muno? Hatina zvatanzwa kana nekudii hatina, inga vamwe ndovaiti tarasikirwa takati wandei, saka anobatsira mumwe ndeyani.
Ndifunge kuti tine kubatsirwa kana kudii. Asati audzwa zvimwe uriko urongwa hwachasatsa asati auziva zvo. Takanyangana nenyaya yerubatsiro imishure yenyu takatarisa kana kuti kuhurumende kana kukanzuro maifungidzira kuti mungawaniswe rubatsiro rwakaita sei takanangana nekurasikirwa kwamakaita nezvinhu zvenyu zvamava muchitengesa muno? Kuri kukanzuro tanchikumbirawo kuti vatigadzirirewo nzvimbo yedu zvakanaka nekuti nzvimbo yedu inoyi haitengei haigadzirike kana kudii pasina jurawo. Ndorinotichengetedza zvinhu zvedu nange tikazonzi tawanawo mari dzatinenge tapiwa nehurumende hatikwanisi kutengesa zvinhu nekuti zvinhu zvatotengesa muno zvakawanda inge zvizhinji zvazvina hazvitakurike kudzimba. At least tiri mujurawo vanenge vachizozvivharira vachiita sei. Saka kukanzuro tinoda jurawo ranga riripo kuti tigokwanisa kuchengetedza zvinhu zvedu kana tazviisa. Nevamwe vanozokwanisa kutibatsirawo nemari dzekuti tichitangawo mbichana sezvo takasara tiri pazero tisina pekutangira. Kune vamwe vanhu vakatsvirwa nezvinhu muno, pane here vamwe vamunonzwa kuti dambudziko rakavabata zvokuti vamwe vakatoita maBP kana kuti vakatoendeswa kuchipatara kana kuti vakaita sei? Pane here zvakadaro zvamakasangana nazvo kana zvamakanzwa kana zvamakaona? Inini wacho nemomenti yakatsva panhu nekuita sei handina kuzokwanisa kuwana information yakakwana about nyaya idzodzo nekuti musimba rekutouya kuzoona zvinhu zvachona zvatsva kusi watsva ndakarishaya ndakatonzwa kutorwadziwa kutonzwa kuti ndaafecteka nenyaya yezvaitika nekuti ndopese pande ndakatarisira. Ngatimbotarisai nekurasikirwa kwamaita pazuva maamuri kubata mari yakaita sei? Chokwadi chaicho mukati menzvimbo ino mari inotenderera nekuti vanhu vari munomu vanenge vachishanda vachiita sei. Pazuva chaipo chaipo zvinhu zvakanatsomira musha taitotengesa mari svinhu mari yekuti pazuva unototengesa kana 2000. Saka mari dzedu dzizhinji dzafira muno nekuti taimutemba maitipa mari. Takatarisa machengeterwo emari yamunobata mazuva ese, munoichengetera muno here kana kutiwo mune dzimwe muchichengeta henyu kumba? Nekuti tiri kunzwa kuti pane vamwe vanonzi vaitosiyawo dzimwe mari vari muno muzviradza kuti kutsva kwakaita panzvimbo ino nemari nemagudzi ava akabva atsva. Muno mune challenge hombe yekuti tinotengesa zvinhu zvakasiyana siyana. Saka pane vanhu vakaita sewa vaichengeta mari, staff yavo inge iri staff yekuti havakwanise kuhodha always. Vaida kuchengeta mari dzavo dzichiwanda, ndo zvinhu zvakati kuti mari dzavo dzitsve. Iri staff yedu isusu taingoti tikatengesa pawiki taita kana mari yedu tatengesa 4000 tinohodha kunze, taibva tangohodha kunze toya toisa staff yedu kuseri kwetable. Mari yedu isusu taiichengeta itori zvinhu zvatinotengesa yatinenge tichishandisa asi kana tine yatinenge tinayo yatazo ndiye basa taigara tangotora zvinhu zvedu tochengeta zvinhu ari magudzi noti mari. Mashoko enyu ekupedzisira takanangana nedambudziko ramasangana nayo zvichinangana nekurwadziwa kwenyu maringe nestafu yamakarasikirwa nayo? Mashoko angu ekupedzisira ndekuti chero vakazotibatsira makicheni aya ngava maitiso mashoma munomu zvichibvira ngambobva tinodya hedu kunze nekuti chengetedzerawo zvinhu zvedu kuitira next time because vakatisa panorwadza zvisingaite vakanyanya takanyanya kubatikana stereki chekuti hando pasina asi takarwadziwa. Maita nyivanza dzinokutaura nesu pano pa Sly Media TV. Maita basa. Ende urwadziwa norudi nekutsva kwakaita musika wedu ndokurarama kwataitawo. Ende musika wakabata vanhu vakawanda zvisingaite tasemene zvakaita vanhu kuzara kwavakaita musika kuhwira upenyu hwevana vavo. Isatobvumba kutofonera ndogara kurefuka bhora asi natokwanisa kungobuda usiku zvototsvaga mota futi yekutotandarika kuti ndiwe unombari vakasvika rini riri moto rini charo kusingatombosvika zvonda atotenderera kumabhazi angatosudurudzi katoiswa mberi nemoto wanga uripo vava asvika para kuma 10:10 vandazodzokera mbana kuma2 vandasvika mbakwauma pasi3 saka ndozvandakaona zviripo ndakatoona kuti chekubata chacho hapasina nzara yegega inzara yapinda mushe saka ndosvika muchiona vana vezimbabwe vakadi vakazara muno musika hapana munhu ane chikafu ipapapa upfu wekutenga chaicho kumbaka kutenga tuupfu kekupima tsaona nezvinyama zvepaokezi nyama yembusha chaicho hatizivi but techingorwisa kuti vana vedu vadi vachidaro kuti vaende chikoro uchingoswinyirirawo ndokurarama kwedu kuvanhu vechirume nyange zvakanzi iwa umiri wechengetwa nemwe munhu unofanira kuzvibatsira mwari anobatsira munhu anozvibatsira
kunzi uenda kuchechi chavo chavo undozvibatsiro rupa yani ndomashoko andinawo chete asi ndokutungamirira kuti zvavo minista zvatangobvumirwa kuti tinokwanisa zvibatsiro chete Musika tichita zvatinazvo izvozvo chinovharavharawo sekuti tiita chipirira-pirirawo chitokurarama kwatinoita muno muZimbabwe hazina pressure. Kunzi muda kupiwa rubatsiro munofungidza kuti zvingafambiswe sei kuti kana ruchiva chef rubatsiro runofanira kuuya nevanhu chavo tungamiriri chaicho utarwa kunyora manhamba ematebhuru kuziva kuti matebhuru ari mumwe mangani vachifamba by door table by table kuti kupa vamwe vanhu hatizoziva kuti rubatsiro imari asi vakafamba by table zvine maloji nditoriloji saka kubatsira munhu anenge aripo patebhuru bose chibatsiro marenroad futi chivapo mari vachiraramiswa mhuri dzavo ndokutendera kunoita mari yedu muZimbabwe. Asi pagara panga vanhu zvinoti vanhu vanenge vakanyorwa pasi vachitozikanwa kuti patebhuru ningani matebhuru mangana ari muno ende vanhu vari muno vangani kuti pasazoti neniwo Silvester ndabva kwandabva ndingonyorwawo kana paakupiwa vanhu compensation. Ipapo zvoshuwa muri right but todangoti chetechi zvatoita muno musika zvafanira tine utungamiriri muno musika tinobhadhira security ndomafambiro anenge achinoita mari iyoyo ichingotenderera uyu akatikasona ende zvoshuwa vanoti tine machairman edu atinawo machairman emuno musika 01 02 03 ine vanhu vangani ichifamba ichingoita izvozvo ndokurarama kwati ndokubatsira rubatsiro rwanga ndototi mari iyoyo itoita moto angozvaitagira usati uchikisire sevanhu vakafonerwa but time yandakasvika rari mupa pasina time yekutaura nemunhu mamusingatofambika moto hitiye moto uri kukokana kurufaro stadium yatoti ngori padhuze wanga usikatomboiti. Asi kutaura kwazvo hapana munhu akatsva zvakatsva zvinhu chete here kana munhu akatsva hapana asi kulutwa makalutwa vanhu vakatorwa zvinhu zvingatomboiti vanhuwo zvavasiri muno vaiba musika vanhu vadiki inzara inenge ichikonzeresa vanhu vamhanye bhozi vanhu vakangomirira vari mudhuze mari kushenisa hatigare muno mubari togara urefu asi kuchengetanawo nekuchengetanawo mhuri dzedu chingodaidaidaidai. Vanhu havana tsitsi kangati uri kutsva mai vatsva kumusana munhu haana tsitsi agara asina tsitsi nemumwe munhu agara asina tsitsi nemumwe ungabiri munhu ari kutotsvirwawo zvake munhu ari iwe panhamo chapo chapo ndobirwa nga panhamo chapo munhu andaoba guva riri kutsukuruwa ozotaura zvistafu yemunhu totoona vanhu vakafenda nezuro muno makutofenda chavo chavo zvotorwadziwa nezvimwe mune mukanda ichengetedzwa mari ndomabhengi edu isusu vamwe vatikwanisokesa mari mumabhengi kudhara kwakuna na post office izvo zvatisina na post office saka ndo zvatochichingoitawo chetichi. Musika weNation kana tichitaura munoraramira vanhu vakawanda almost 90% of Harare inoraramira musika saka tototi tselosi kunyika zvakare chatiringoda solution katawana vanoda kutibatsira vanotibatsira asi tiri muno maoko tinobatirwa tiri pamusha tafirwa kwete musango tisandikozama kuti tibude muno azviite tichange tingotsvagwa pashoma patinapo tiri muno vanotibatsira chingotibatsira tiri muno ndofunga ndochite zvatingataura tikaramba tingotaura katine pain vanhu vari kurwadziwa zvakanyanya nelosi yakaitika muno mumusika. Kufunga kwenyu tete kuti pasazoitika losi yakadai chii chamunofungidzira kuti chingaitwe nekuti ramangwana richadzokawo zvekare kuti zvisazoitika zvakadai so imi kufungawo dzenyu makasununguka pfungwa dzenyu zvisazoitika izvi dai zvadai nekuti hapana pfungwa inonzi haina basa. Apa hatina zvedu zvatingati chingaitwe kozi moto sofa hatisiziva the cause hatisiziva kuti moto wakatanga nei chatongoziva ndekuti musika wakatsva saka isusu chingoripo ndechekuti tinongoprotectiwa zvinhu zvedu kana moto wangoitikawo seizvozvizvi tichiona tinogona kurescuewawo kana tichikwanisa asi kana tangokundikanawo ndizvozvo but nyaya iripo chaicho inhau yenzvimbo pekutengesera pane matsotsi vanga vatotseya kuti vatore nzvimbo inei sekunzwa kwatiri kuita asi seutungamiriri hwedu hwemunomu vazama ma-MP nemakansela vazamawo kutimiririra vakati munhu wemunhu achadzokera panzvimbo yake zvese zvichange kana ada kugadzira achagadzira munhu ari panzvimbo pake hapana vachakwanisa kutora matebhos emwe sekutaura kwavaita tinongovimbonawo ndiwo chete nhau iripo. Vanhu havaida kuti vachitora matebhuru evamwe vanhu varipo zvotanga kunyoreswa panyowani ndo dzadziri pfungwa dzavo vanenge vada kuti restructure semanzikiro atsaita kosi kune vakaadresa nezuro vamwe vada kuti restructure voti vange ma-well wishers ada kuti asi ada kutibatsira of which vari up to something but vakuru vedu ma-MPs nemakansela vazviona ndobva vati hakuna chiitiko chakaita seichocho chaitika sekudaro saka apa tatopiwa eperiod yekuti nhasi tichacleana
then city council vachatipa magredha achakwanisa kutakura marara mangwana zvinenge zvaclean. Munhu oya nepaleti yake panzvimbo pake paakagara ari, hapana munhu achamuvha munhu kana kuti swede rako kana kuchiita sei, munhu achange achingotengesera panzvimbo yake. That is all. Mashoko enyu ekutenda kune utungamiriri kuti musabvutirwa munzvimbo yamunoshandira muri kutiwo kudini? Utungamiriri hwedu tiri kuhutenda zvakanyanya because vagona kudhilivha message kuvakuru vegovernment, vagona kutimirira. Tiri kutovatenda zvakanyanyisa nekuti otherwise atanga tiri tega pane vakauya vakatoadresa vachizviita vabva futi kucity council, isi hatizoziva. Asi iwo nekuti vanoziva vatozvikanzura kuti hakuna vanhu vakadaro, hakuna vanhu vanouya vekansel vasina kansela, vasina MP wemuno. Saka tiri kutovatenda zvakanyanya because vatotimiririra zvisingaite. Tiri kuvatenda nekuti vari kutokoradziwo vote of thanks nekuvavhotera kwatakavaita. Saka tiri kutovatenda zvitori serious. Maweusha akanga ataura here kuti isangano kana kuti munhu akazvimiririra kana kuti igroup revanhu consortium vakazvizivisa kuti ndivo vanaani? Vakanga vachiti ma-individuals but vanga vachiti vakabatana necouncil. Panambotaura kuti isusu tisingazivi utungamiriri hwekanzuro kuti hwakamira sei. Saka takangoti vari pamwe chete sevanhu vanenge vari musituation mune muchingotadza help from anyone. Saka munhu akava achizviadresa kuti inam from council, isusu hatizoziva vanhu vecouncil kuti ava ndivo vapi ava ndivo vapi. Tine chingotambira because people they are in pain, vanhu vari kurwadziwa vakungotambira zvinobva kwese kwese nekusaziva. Asi kuburikidza neutungamiriri zvavatiudza nhasi taakuziva vanokwanisa kutitungamirira nevanotibira nevasingatibire. Saka tangonzi munhu nemunhu ngaadzokere patebho yake, hakuna munhu achabirwa tebho. Zvaliwe zvinhu zvenyanga yakadi uye maitengesa mashoko ekupedzisira? Ini ndinachitengesa masaga bana asina hangu staff yakanyanya kuwanda, but kwandiri inondiwepera because ndachikwanisa kusustaina mhuri yangu nestaff iyoyo. Saka ndinotogutsikana nayo ndanga ndinayo shoma iyoyo, ichichemo pamwe chete nevamwe vangu vane zvinhu zvaiwetha mari yakati wandei. Zvikada panaro Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.